Chirere chigogurerawo, ndaifunga ichaita chide chigogudawo. Zviri kuenga vanorerwa vanokundikana kurera, vozouya nemaruva anopera muto, vareri chave chando netumisodzi twegarwe pamatama, hanzi zororai murugare amai. Ndakanga ndapinda neshangu murudo, chero zvadzo dzaisava nemishonga. Tatogadzira nheyo, chero zuva rekuroorana takanga taronga, ndichizama nepese kukufadza netunonaka semudiwa wepamwoyo, zviwitsi, mapitsa, chikenini yaitemba neni, vaitengesa machokoreti voti hakuna mutengi akaita seni, chinangwa hachiri chekuti nyemwerero igare iri pachiso chako. Ndaisvisvina mazwi akadzika chivhindikiti, susura ndadya monzi yechingwa, wanditiwo zvakanaka darling, asi nechemumwoyo uchiziva kuti shasha iri kuteya samanyanga nechikirimbani. Kuzongoti dhobha ndiri panze seicreator woti it's over, waona kuti chikwama ndapeta, ichi chakandibaya chikachikwokera, kuruma uchisiya musoro here sesveta here. Kubva pamavambo ndo zvandaifanirwa kutanga ndacherechedza, ndikati dzawira mutswanda, izvo dzawira padiva, handina kuzvicherechedza. Dai wakandinyeurira kuti hapana rwendo rwatiri kufamba, ndaingova kukuperekedza. Homwe wakazunza dzangova dzokuisa maoko, chikwamo changosara chitupa nekadhi recovid. Kana hanzvadzi yangu ndaiva ndaiudza kuti ndawana svovi, zvino ndichati chiko zvandasiwa ndati tuzu segonzo rawira mudovi. Chenai waenda neGD6 ndakayeva semhembo inoona shato. Kudyirwa mari yose here ndosirwa marwadzo nendangariro, ndizvo here zvainzi chisingaperi chinoshura. Ngano ikanga yatongonzi paivapo chitarisira kunzwa kuti ndo pakaperera sarungano. Zvino tete zvavanogara kubvunza kuti ari sei, ndichapindura ndichiti chiko. Dai ndakaziva haitungamiri, asi dai ndakaziva ndakatora mebho asati aenda naTobias, zvino ndingadai ndisina kuwira muchoto chandawira ichi. Asi uku kwangova kuyeuka bako ndarakashwa nechimvura mabwe. Ndinogara ndakati dzoko nekwawakaenda nako, ndichiti pamwe uchadzoka. Dzimweni dzenguva ndodombozvitsunya nyama ndichiti pamwe kurota, asi pandinozvitsunya ndonzwa marwadzo, ndotarisa mudenga ndoona rakadoti bhaa zuva inga masikati. Wakandirwadza Chenai.